Boy, Ramira say. I was taken. I will say around. Small one. Nego say get our murgito. Definitely Jera no Seki. Never more than Gumbuka. Never more Gumbuka. I was a foreign sangan. I was going to go for a Dongora. Nengoroka 1 ka 2. Kapikachu. Chef Motamanyo murgupfira. Motamanyo murgupfira. Pakai parutivi mirai. Ndibe nguva yokuchuna mabhanditi. Pickpocket kana ve shoplifti. Asina basa unorova ripisheti. Pandakatanga vanhu ava vaiseka vaishora kunyangwe zvakaipi muna mone matambudziko ndiri ndega onasi vako saka muna mato wangu ishe utive tinoshanda zvinobatike ubahamba musati siya tichirasike muna mato wangu ishe vauda kuwanzwa muna mato vakashata ayoboa kuriko kunaizwa kuti vatishedze kunoko ndopandotanga kutoona kukosha kwebasa rinotiita nekunge patasvika panapa mafariro anenge aitawo vanhu vacho vanhu vacho vasungwa vari panapa nekuti isusu basa redu hatisarudzeka isusu basa redu toimbira mbavha toimbira varoyi toimbira vanoba nevasingabe toimbira vanonamata saka hatisarudze ndosaka tasvika panzvimbo inoi ende inino saidi wangu nemaimbira andagara nchingoita vamwe vanhu vanzwisa kuti zvokuti mabhanditi zvanoimba zvinenge zvichibva papi but ndonguva yanga ichiwana yekuexplainera vamwe kuti kuita mubhanditi hazviro kuti unofanira kunge uri mujeri isusu tiri mabhanditi ari panze because hatitomboziya hatizive musuwo wejeri ende ndo zvati ichingotarisirawo kuna vakauya panapa kuti zvakaitika but vane mukana wekuzvichinja as long as vachirarama maona ende ivo vari panapa kune vanenge vatori kumbowa so hama dzavo waona vanenge vasingakwanisi kusvika vanozoonawo pamatv pamachika papo vanotanga kutora rudo ruti ngandimbonoona mwana wangu ngandimboona mwana wasekuru wangu ngandimboona ningirikeni so kushedzwa ikoko kune zvakawanda zvazvinoreva ende totofarawo kusanganiswa nevanhu ava because one normal day hamupindike munomo nemakamera hawese waona saka izvozvi zvakatikoshera zvisingaiti zvakatikoshera ende charangofarawo ndekuti wakatarisa vanhu kune mamwe zvatine chifungwa zvinoitwa kujera zvisirizvo waona ndinoona kuti vanhu vatori neutano vakaita sei nhange vari pamutongo yavo yekuita sei but ndinoona kuti vanhu havasi zvane chifunga kuti kujeri munhu anenge achitoita sei achitamba imwe nhamo imwe ukatotarisa vazhinji vacho tikangonzi kungosiyana kwehembe chete but varuradza vanhu vanhu vakagara zvakanaka saka zvinhu zvatatongodzidzawo ende zvatinoitawo nomuziva nebasa redu toimba zvinhu zvatoona zvine zvazvinozotipa zvine malikisa zvinototipa kusvika kwanetaita nzvimbo dzinodzi. Alright, we understand mune label yenyu yala nation and also panapa pana vasungwa vanoita zvemimhanzi mune tarisiro here yekuzoshandawo navo kuvasimudzira vachinge vabuda kana vachinge vari munomu zvangofanana nekwaya iri kuimba kubackground kuna vamwe vanoimba zimdanso kuna vanoimba rege nemimwe misambo yakasiyana siyana imimi semuimbi mune tarisiro here yekuzoshandawo navo kuti vange vachitsikisa titori nemaprojects atakaita navo akawanda even kwaya titori nesong yatikaita tese but maprocess anambotaura yekuti one normal day maprocess acho haasindori ekumhanya-mhanya music yacho inekwa inoenda ichitanga yanzwikwa yopiwa go ahead but ndo chiro chedoona kuti katime katosangana vekako 1 hour 2 hours vachirekodha vachitaura experience yavo because vanokwanisa kuteererwa mo nevapfanwa vari kunze than isusu because havanenge vachitaura zvinhu zvavakararama saka tinova tikashanda navo ende tinotasira kushanda newese anenge achida kushanda nesu
semuimbi, as you can see, it's my first time yangu kuuya pano paChikurubi, and I'm really much honored kuti Ndiri part of some of these musicians vauya panapa tichiwadzana nemaprisoners. So ndinonzwa kufara moyo wangu kana ndichinge ndichisangana navo chingwa zvichemo zvavo kubudikidza because mafans vanosapota music, so tinenge tichida kunge tichiwadzana tichiona matalented musicians anenge ari muno tichiwadzana namusvika macollaborations. Saka tarisirai macollaborations akawanda kubva kwatiri sema musicians nevasungwa vari kuno.